Tatalicious atsiura Fungisai mushure mekunge auya nezvima sociological reasons zvake zvekutsiura Selma Mutukudzi for her behavior pagala radhedhe vake Oliver Mutukudzi. Ukuwo Shadaya auyawo nedzakewo 2 cents akati iye ndi salt of the earth fafa zvekunzi hanzi pane age group inonzi uchiri nherera iwewe at least you inherited a name. Vana Shadaya vari kugadzira Leno Perish from nothing. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tinozombotaura tokangamwa kumoresana. But anyway, thank you so much for joining us. Saka nhasi Tatalicious abva reactor kutsamba iya yakaiswa zuro naFungisai achiti iye Selma aifanira kuenda kuna Mama Desi onokumbira ruregerero chero pastage ipo paya aifanira kungoti mama thank you for the opportunity, I'm sorry nezvatakakanganisirana tiri pwere tiregerere iwo ndo zvaaifanira kuita. Apedza ipapo ndokuti since muchindituka muchiti ma-sociological reasons angu haana musoro ndituke henyu, but ini zvangu I would have apologized even if I didn't mean it. I regret that I did not consider giving mumwe wangu strategy, especially because emotions do take over usingazvitarisire. So Fungisai ari kuti iye seshamwari yaSelma ari kuzvipa mhosva yekuti haana kundobatsira Selma kuti anodhila sei ma-emotional outburst akadaro. Tatalicious zvino ari kuti iwe musikana short base uri kupinda papi panyaya iyi, dei warega Selma adhila nevanhu vekumba kwavo the way she is doing sezvaatoita izvozvi hapana zvimwe zvichada kuti zviitwe kana kuwedzerwa kana kusubtractwa. Desi showed kuti iye haafariri Selma, zvinhu zvingori pachena. Chinhu chiri kuitika ndechekuti musikana mukuru akauya akaimba zvakanaka, but her sound is not the Oliver sound. But chinoitika ndechekuti Desi akarambana naMelo ndokuuya ndokudanana namai vaSem ndokuzvara musikana mukuru, ndokusiya Shami uya ndokudzokera kuna mai vani vaSelma ndokunoita Selma, ndokuzodzoka zvakare vakuzozvara vana Semi. Saka baba vakachita Desi nemukadzi wavo mukuru. But handizivi kuti tingakuti kuchita here, tinongoti isusu unenge uchida kuti vana vako vese vave nemutupo umwe chete. Tinongoti dzakambomwa dzese munaSave dzikasangana una Limpopo dzingakuona here kutsika madhaka. Okay, so ndo nyaya iri panapa iyi. Vanhu vari kuti inheritance, but this has got nothing at all to do with inheritance, sezvatakambotaura previous video redu. Then ugo Shadaya auya akati Selma Manatsaka hauziriwe ukwaMutukudzi anymore, you are no longer Mutukudzi, is a perfect example of what happens when a child inherits a parent's bitterness. This is a married woman in her 40s who is still making drama over her father's legacy and inheritance. It is clear to anyone with common sense she's simply bitter. Her father Oliver Mutukudzi left her mother and married another woman. Left everything to that woman. Those zvakawanda zviri kunyatsa kurwadza Selma. Even when Oliver was alive, she was always dramatic and very disrespectful, to the extent that when he passed away, they were not on talking terms. She has been in the music industry for over 2 decades, and the only thing she's known about is a drama with a stepmother. Many young female artists have come and forged their own names, but here she is, clinging to her father's glory. Does he even know why his father damned his mother for Desi? Listen, children do not pick sides in their parents' affairs. So ndo zviri kubva kuna mukomana Shadaya ari kuti Leno Perish, ichi ndicho chokwadi, iwewe hausisiri wekwaMutukudzi, wawe kwaManatsa. You should be working on your legacy naManatsa wako muchienda ikoko. The best thing is you guys actually inherited a name for yourself. Mukomana akatora kuna Zex Manatsa, iwe wakatora kuna Mutukudzi. You have a building block, you can start from somewhere. 20 years later muchiri kungorwira zvinhu zvisina basa rese zvakadaro. Shadaya wacho ndema netizens ayo idofo futi, because he's taking sides, but he never have the full story nenyaya yekwaMutukudzi. Remember nyaya idzipa dzakatangwa, Shadaya was not even born, so ngaagare pasi haana chaanoziva nezvekwaMutukudzi. Ndo zviri kubva manetizens
kuti chero newewo uri kuti Selma, there's Selma that newe utori bitterness against women, saka hatimbotereri zvaunotaura izvi. Guys, remember, hana kuti anoda pfuma, but at first akarambidzwa kuparticipate, vanhu vakachema-chema. Dhesi akazobvuma akauya achitenda vanhu kuti ndotenda nekundimirira, tsaingova shungu dziya. Hamungazvinzwisisi guys. If you have not lost a parent, dambudziko ripo nderekuti vana baba vedu havana chikuru chavakatisira kunze kwetsvimbo dziri mudzimba umu dzatisingatozivi kuti toenda nadzo here kunohanta kana kuti toita zvipi. But anyway, kana usina baba vanenge Oliver Mtukudzi, haugone kunzwisisa where she is coming from. Pane uya chikomana chekubuda kapa social media achiti baba vangu vaiva Oliver Mtukudzi uye ndini ndakanyorerwa nziyo kunzi zvireve rudo handina. Akavharirwa pagedhi nemabouncer kukanzi uyu hapinde uyu, according to Desi's orders allegedly. Ndozviri mumastreets zvakare. So this has got nothing to do naSelma ari ega. Zvinei nekuti Desiwo aitoziva kuti there are a lot of things kubackground kuwinza Selma kushow uku kwaizokonzeresa dhudhu yezvi ndo zvabuda amastreets angova Mtukudzi this, Mtukudzi that. Tombosiyana nenyaya dzemaster party dzatati timanyidzana nadzo, tombomanya kuti timbovapa attention yese vekwaMtukudzi. Ngatizivei zera rinogumira unerera. Udzai mwana uyu kuti chikuru chaakasirwa nababa vake izita, ngaaite zvake ikoko. Hakuna nherera ine iPhone. You cannot expect stepmother to treat you better when your father failed to. Varume, fix your relationship nevana venyu muchiri vapenyu, kwete kuzonetsaisa vakadzi. I blame Selma's husband for failing to provide leadership to his wife. Ngavashande zvavo vasire zvekwaMtukudzi vekwaMtukudzi. Okay, so ndo zviri kutaurwawo mumastreets umu, but basically manetizens ari kuti chero iwe ukataura kuti kwai nherera ine iPhone pane zera renherera, kana wakangofirwa nemubereki hazvina age group utongori nherera. Mwana sha, be it achembera or not, she still deserves to be treated very well. Murume wake unoda aite take lead pakudi iye ari mukwasha, and you think it's only affecting Selma? Even her kids and that husband, it's better she knows. And dai pasina isusu mafenza ake, dai asina kutomboenda kunopaimba, and it was right she had to let it out because chinu chine zita rababa vake ozoshaikwa sei. Because even if she had to be a professional, you can never be professional and effective when you are hurt. The good thing akataura, and she did not continue singing because she couldn't, but she tried. This clearly shows poor parenting skills and pain of rejection. That's why paine all this. Manatsa hatinga musori zvakare nekuti he actually came akaridza gitari achiita beke mudzimai wake. Vanhu vasina kuexperience rejection, you don't understand zvachose the pain haitsanangurike. Moreover, haasi kuda anything material or money, she just wants acceptance. The truth is this: only Selma and the people who have walked in his shoes can understand the pain. After all, Selma ndozvishandira achizvichengetera vana vake pamwe chete namai vake. Saka guys, negligence from parents will haunt you until your departure from earth. You can be very successful in everything, but that pain will never go away. You have to walk in those shoes for you to understand better. Zvakaoma guys kuita second wife. And waita second wife kudaro, murume wobuda ondomitisa mukadzi mukuru wodzoka zvakare. Zvinorwadza. But anyway, newewo unenge wasvika ukatora munhu wemunhu. So what do you expect? Tit for tat. Naika.